Nyamakama iona hondo iyo. Hapana kutaura. Ondure ndure ndure iwe. Hapana kutaura. Ona tukai wangu wakafa iwe. Hapana kutaura. Ona finai uri mudondo iwe. Hapana kutaura. Mwana wa mai wako wapfuka. Hapana kutaura. Nyamwakamucha chiguta imi. Hapana kutaura. Ondure ndure ndure iwe. Hapana kutaura. Ondure ndure ndure iwe. Hapana kutaura. Watozvionera nyika ino. Hapana kutaura. Kana mutasa wazviona iwe. Hapana kutaura. Mambo kama tozviona. Hapana kutaura. Wakandotitsigira shumba iwe. Hapana kutaura. Sabhuku mwakaita iwe. Hapana kutaura. Takamberi wakaita iwe. Hapana kutaura. Dangarembwa wakaita iwe. Hapana kutaura. Ondure ndure ndure iwe. Hapana kutaura. Nhasi tobuda mumaterevhizheni. Hapana kutaura. Nekuda kwekundouraya uraya. Oh! Saka nyaya iripo apa, ndichada kutanga kusimudza mufi wataunganira panapa, ndizvoka? Ndasimudza mufi, wotaurawo zita rake, ndizvoka? Ndozobata vana wacho wemufi, ndozobata dzimwe hama, ndizvoka? Asi ndakuda kuti mhanye mhanye mhanye, noti nerimwe basa rada kuita futi, saka ndakuita ndichiti fambe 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 fambe, ndada kubata panopisa panopisa, ndizvoka? Mundaratukai, ndokumbira musimuke. Pamusoro baba. Ehe, unotaurisa. Inini ndinoitwa Tukai Kujeke. Ini ndakaurayiwa, ndiri ngozi. Ndakaurawa ndidhei Manyarara kana kuti Zimuti chachitunha naDangarembwa James, ariye muridzi wekutora mapasuru kutuma waurayi kuti waone kupfuma. Ndini zvino nhasi nguva rese raunganira ini kuti rigutsikane kuti ndakaurawa. Ini ndakaurawa. Awa ndo baba vangu awa wandisvitsa pazuva ranhasi kuti ndimire pano. Ndakasimudzwa munhombo mbiya akata dzose, ndikanzi jamba iwe tisvike. Saka mandiona pano, iyi mhuri yangu yese, vazukuru wakunda ava ndo vandoti ndo baba. Tiri kufara iyi kuti zuva rangu ranhasi ndinozorora mumusha mangu, asi kwasarira vamwe vacho. Kune imbwa dziriko uko dzichapinda futi neni muno. Handina kuperera pano. Ndinotenda danga rembwana Manyarara, wanzwisisa, wazvitambira zviro zvangu zvaapano. Ndinofara. Ngatipembererei. Zvinyadzi ndo zvedu izvi, ndo zvedu, ndo kwedu chaiko. Ina ndisinganyime, ndinoda kuti munhu wese abvuke pa ndizvozvo. Ndinokutendai baba. Ndizvozvo, wawataurira kuti wakadzi wawanga wabata. Kwamanyarara wanga une musikana wawanga wakabata, kwana Dangarembwa wanga une musikana wawanga wakabata, uye wainetsa zvakadini kuwanasikana uku, waishupa sei? Zvitaurire mabasa awaibata kumisha yewanhu vane ngozi wanyakukutadzira ava, kuti waimbobata sei mukati memhuri. Ini ndaidzorera kumisha yavo, dzokai mugare papi pamba muri wakadzi wangu newana wenyu, wana wangu. Ndouraya, ndakauraya zvose ndakaita, kupengesa, kuuraya kwacho hakutore nguva futi, kugwina konyarara, kungoti musoro nekuenda kwamanyarara vanozviziva. Atoripo wakaurayira, mudaidza auya ataure mafiro mwana. Akabva kutofira manje. Uya. Kugwina pakupenda manje manje ndanga ndichida mingani mita kuti tione kusvika muzuva ranhasi. Ngavatende baba. Ichokwadi here kuti wakaurairwa mwana? Akarwara mazuva mangani? 2 days. Akangogwinya? Akandodonha akazara paatotanga. Bva atofa. Ndandakapuwa seka. Seki ndiye mukadzi wangu akapiwa akokona. Kwachowa kukati akugariki, kwaigarika sei? E, ndaiembererwa muchikuwa iyi nababa wako, raibikwa ndichiemberera iharika idzo, wanga usingatozivawo zvako, asi nhasi waakuzviziva. Baba wako ndo wakabata zvose izvi. Saka uri kumusunungura here? Wese ndinogurunura. Ndizvozvo. Saka uyu wakumusunungura kuti kana akatsvagawo murume Kana wake vana vaite awane zvavo. murume. Vaite zvavo. Wakumusunungura. Ndinosunungura. Kwanzi ndinokusunungura. Zvangodaro. Utsvagawo chine ziso one so. Kwamutasa mukwasha, ndizvo kwadangarimo. Waenda uko. Ezvo ndopendandirika, ndopandaiwe pamukedha muchena chena zvese ipapo mumba, ndikati aiwa zvendiri pano. Ah, maitwa zvingani zvaive zvekutsanzira. Toti wasikana wacho wese wakadzi wangu, asi pandinenge ndakazomirira ndipo ipapo kuti kana ndikafamba ndodzoka. Ah, ndizvozvo nekwamanyarara vamwe ndakauraya, ndine urombo, vakasiyiwa mhuri dzavo. Ndakauraya kwamanyarara, vakasiyawo nherera dziriko. Ndaitsvagawo kakuti ndione kubuda. Ndakambotaurawo wani, ndikati ndakaurawa wedu wee, ndakaurawa. Zvanga zviri zvovana vadiki, vanga vasingazivi kuti zviri kubvepi zvichiendepi, asi nhasi waakuziva kuti munhu aurawi. Tinotenda. Zvakanaka. Ndinodawo anokwanisa kutaura pawana wasekuru ataure nhoroondo. Ah, pane pawanga wasiya kujeke pekuti maurayirwo wawakaitwa, wakakudii, wakatora chii nechii, wakaita sei pauri. Ndandiri kufunga kuti dai wapata wazvitaurira pfumvu yawakasangana nayo kuitira kuti wazive nezva Kana ndakagara pasi. Kana wakagara hako ipapo, taura hako uri ipapo zvawakaitwa so. Ini ndaibva kunodhakwa, ndaichidhakwa, ndainwa, ndaibhema, asi ndaiti masahwira angu, ndisingazive kuti wakandirongera. Takafa ndisingazive kuti ndiri kuronga. Tikauya nerodhi yepapa. Ndopakatangira nzira. Ah, batai munhu. Sviyo uri pano. Batai munhu. Ndikati wedu wee. Chiiko? Inga tinombonwa tese wani. Kundinwisira izvozvo kuti muone kundiataka. Ah, honai hama dzangu, honai hama dzangu. Hama dzangu wee muri kupi? Ndare pasi. Ndozvandoita pamutumbi unoka. Ndoshungurudza kai. Ndinabata makumbo mudumbu muno musoro wacho zvandakaitwa zvose nemusana wangu ndakabaiwa pasi ndakachekiwa zviro zvangu zvakatorwa ndakanyoborwa kaziso rangu rakaenda muromo wangu wakatorwa kai ko mhuno yacho pfungwa dzangu ndakatohwa maturusi angu kai ko paiimbwa danga rembwa ino akaitei kugadzira nhanga dzega dzega ndakaurawa asi haasi riega dhei dzimwe dzacho nhubu dzichasvika pano tichauya tose pachaunganiwa futi hazvina kuperera pano ndini jeke ndakaiswa mumvura ndosaka ndichidedera chando pandigere pano achizi chando chega chega mumvura kamandaiga mandakaiswa andakatonhora wakarara mazuva mangani uri mumvura aa ribodzi zuva rimwe chete mai enei mumvura macho kuzvaakahiwa ndaidyiwa nei mune njuzu mai wenei kutsvaga pekuti zvione kutaurika chete ndira chakandibata vanhu asi vamwe vacho vese vamuvhura vakasangwarira vamwe vacho vachazodaro vachipinda pasi kuti vamwe vacho vaone kusimuka vachisvika pano ndapedza Pedza nhoroondo yake zvakanaka. Tichadawo toti mwana wacho anotaura nyangwe akaona rufu rwababa wotaura chiitiko chakaitika chakaoneka ndizvoka ndizvozvo ndopaari kutaura zvakanaka. Munotaurisa henyu. Pamusoro isekuru, pamusoro yenharaunda yese nevanhu vese vari pano. Ini ndiri mwana wacho wabatuka ekujege. Baba wangu zveshuwa wakaurawa 1982. Wakafa musi wa 18 May, akazooneka musi wa 19 May. Baba vedu vakasimuka pano vachizi wakaenda kuManica Beach pakuine meeting here hameno, saka hawana kuzodzoka ba. Vana mai vakazofumurara vachitsvaga, vakazofuma vachitsvaga, ndipo wakazoona wari muchidziva chataura baba baba edu aya mawangu wakakandwa, ndimo wakazooneka ari akafa wasina zvese izvi zvakachekwa chekwa zvakabviswa muromo zvese zvakadini. Asi mapurisa akauya wakangoti haa hatibvumiri kufungidzira munhu. Tikati ko zviro zvekuchekwa izvi zvabvepi, zvikazi haa ngezvemvura zvarara zvicharuma ngekuti arara ari mumvura. Saka isusu takabva tandogara semhuri, hatina kumbofamba ngekuti baba vedu waitaura wachimupenyu wachikubasa vedu vaisenza kuHarare, wanga ari kuki ari kuHarare vachisenza kuHarare, wakangorora mai edu achisenza kuHarare andori kuki kusvikira takabarwa tese baba vaiti vachingosenza. Waitaura kuti kana dai ndizofa vana vangu, ndiyo dzidziso yakatisira, musaende kun'anga, musazobvunza kuti ndafa ngei, ndinozobuda ndega. Saka isu hatina patakaenda. Wakada kumboti fambe fambe haona mukoma, mukoma arwadziwawo kuti mwana wamai vangu wafa zvakashata, asi wakazidzokerai mogara pasi, mufi haatozvidi, wakabva wandogara. Saka nguva yese ita takandogara, hapana patakatsvaga. Saka takazoshama kuzwa kwakuzi chiuyai vana wacho, takutodaidzwa kuti kune vanhu vakauya kumusha vari kutaura kuti isu takapera kurorwa, takarorwa ini ndakarorwa uko, ndakarorwa kubocha. Awa ndi mukoma wedu ava, ndiwo wasara musikana mukurumba medu, kotera awa, kotera inini. Kozoteera isu ndo wana watukai wadini wasara. Taura nemazita mukuru ndiani ndiani ndiani? Mukuru ndi uyu ndi Lucia. Koya Besi, koya Viola, koya Edina. Ndiwo wana wabatukai wasara. Ehe, kozouya kwababa wedu atando baba vana baba wedu wakandobarwa wari tu mukoma nemunin'ina. Saka ndati wanga achirwadziwa kuti mwana wamai yangu wafa zvakashata ndiwo baba Gibhu muri kuona waripo ndiye Gibson ndiye wasara ari baba wedu ndiye unobata zvese zvekumusha kwake kwababa mukuru nepano ndiye mukono wacho iwo ndo bhuru racho Nyaupembe. Nyamupembe wacho mukuru iwo ndiyo takatarisa. Kunewo hanzvadzi dzake dziri pano Judy naRingi vari pano Wanyamupemba ndiwo ana watukai naye nafinhai mukoma wake waizi finhai munun'una waizi tukai vanhu vaiwirirana zvekuti ndozvotakaona izvozvo izvo pakufa kwababa vedu. Asi ichokwadi chekuti makaonawo wakachekwa maturusi anga asiripo? Eh, so kana body view anozoitwa. Zvakanaka, tinotenda. Ndikudawo sahwira 1 akanga aripo pa pakunyururwa kwakujeke. Pana sahwira wandakaona inini aripo here? Pana aripo ka? Uya apa umire apa. Tinotenda kuti uchiri mupenyu, ndimi wanyakunyururawo munhu yomumvura. Uya padhuze, usacheba, uya. Eh, zvamakaona ndimi kamakaona munhu ka Idi takazondozwa yamhere mangwanani kumanengwani yoyowe tobva tamhanya. Munhu akasvika ndiwana mbuya kujeke manje manje apo ndakaiti mhanye pano pazasi panapa tosvikapo toona wakati kwaba pachakadai pamusoro pemvura abatiba polisi polisi youya tonyura. Ndini ndakatopindwa mvura manje kwakunyura kwakuisa kwakutora bhurangeti tendereza kwakutibata kwakwana matuzi akasira kwakutorwa zamupokisirera tareya kwakuenda kuzodzoka tega takasara takundofunga nekutaura nekudhaka kwataiita tainongedzana panguva tainongedza ndagumbuka kuti ndochaya saka wakauraya kuti ndiyo tobva tatanganwira ngoni ndaimbonera ndaimbochaya ndichimbofunga kuti dzimwe nguva ichaenda kwamambo ichadini nyaya kwakujeke kusvikira one day ndazosundwa ngemuoko wake ndazi pamba pari kupuwa masutu pachechi vangu inonzi Sabbath. Seventh. Ndobva ndadhakwa kazi ndistop a ngatiende kune mbatya uko unonopuwa mbatya uko unofunika ndadhakwa ndiri paseri yeshupe yokwa danga rengu ndiende kuzvibatsira ndakaona muoko ndiri kushaisha kwana kudhakwa here kechipiri ndibve ndaona muoko wasvika ndakamhanya kupinda muzibumu kona racho nanhasi uno hapaindi kuti uzvibatsire kana wakadhakwa. Pashopu ipapo? Pashopu. Ikhona side rekupi iyi? Rekuno. Rekunoku. Rine bani rekudzika kwakafika pane kamba kakaita kakona so pakona pacho ha ndakasunda. Nyaupembe, muri kuzvinzwa here wabereki nebuwa kuti zvinhu zvai zvinotoitika uye zvaiitika? Muri kuzvinzwa here zvakutaurika ka? Asi waiti wakambomwira mwira wachichaya vanhu pamasoro wachivataurira chokwadi kuti muri machinyi, muri machinyi. Gibi ukazoda kugadzirwa peace order, wakagadzirwa peace order ke uri kuvaudza chokwadi kuti makaita sei? Ndakauraya sekuru wangu. Alright, semwana mukuru chitaurawo mairi matatu wakamira sababa kumhuri nekudzinza zvamakaona nematambudziko enyu neshungu dzenyu. Pamusoro iyi vanhu wese vari pano, musoro iyi vakamira mambo nemasabhuku. Ndakakura inini ndichiziva kuti sekuru vakaurawa. Ndakataurwa chokwadi kuti sekuru akauraya akaswa musitori wedangarembo. Vamwe wacho semutemo handisobvumidza hangu kutaurwa basi takataurwa kuti ngana nangana nangana nangana. Asi wandanga ndisingazivi ni manyarara. Manyara ndiye ndisingazivi but manyarara because taimuona tichiti wana sekuru wedu. So nekukura kwangu inini ndakakura ndichiti no wakadherera imba ndokwasekuru wangu mudiki nekuti hakuna wana wakomana. Saka isusu kwedu uku sekuru wakataura kumba uku wari kufara nana sekuru kuti no baba wangu Gordon izana redu tese e, saka gurabadza wakanga waripo pakataurwa mazwi iwayo. Saka ndakakura ndine mweya inini ka wekufaitira dzinza rangu rekunoku ini kuti no ndoda kuti achievement yangu ndione munhu akauraya sekuru wazondizive kuti ndiani akauraya sekuru chokwadi chokwadi kusakisa vanhu wese nhasi takatadini tiri panapa tese kudai mwoyo wangu uri kufara chaizvo. Vana Dangarembwa ndaigara ndichinesana nawo ende iwo vanoziziwa. Iye James ndakarwa naye pamashopu apo so zvangu zvanga zvakadiniwo ndainzwawo zvakandibatawo so ndine urombo kana paine wandakamboshungurudza kana ndakamboita sei mundiregererewo ipapapo ndainzwa zvaindibatawo zveusoja zvekuda kurwa saka ndakazobatana naJames. James ndichimuti iwe James wakauraya sekuru wangu iwe. James akanesana neni akana neni kundisungisa pakembi pamapurisa pamanheda apo. Mapurisa akandisunga akafonera maloya ake kuti vagadzire peace order neni. Asi chakandishamisa next week yacho sevanhu taimwa tese akanditi ah chihwa ndipei mari yekumwa handina chinyi ana mari yekumwa ba. Zvakandinetsa kuti sei munhu afonera maloya newamwe vanhu wese kuti inini ndiende kujeri kuti ndamupumha ndamusvibisa zita rake. Akanditi ah chihwa tipei mari timbodini timbomwe. Ini ndakati mari handina ba chihwa nekuti ukama hwedu tichiona chihwa isu tiriwana chihwa saka tinoremekedzana uye tinogara padhuze nepadhuze. Saka kubva ipapo ndakamira asi mwoyo wangu wairamba uchiita sei uchirwadza. Ndakakwira ini kutaura chokwadi kuenda kwaMutenjoko ndazwa kuti imimi mauya kobhadhara ngozi kwaMutenjoko. Sekurwadziwa kwandaiita inini mumwoyo mangu inini ndakakwira gomo iro kuenda kwaVhumbunu kuti ndiende kozwa kuti chinyi ndiani nani wakauraya sekuru azwawo mbiri yenyu kuti mimi muri kudini ikoko muri kuzviona munozviona. Saka ndakakundikana nequotation yacho makandipa inini handinokwanisa kuti ndiidini ba ndiiraise ba. Ndakadzokera hangu ndikauya ndikanyarara kusvikira ndazobva kuCape Town ndichiuya kuno tichisangana nenyaya idzodzi. So in short tinotenda imimi sekuru Mukotsanjera, hama dzese dzauya pano maita henyu sekuru, rambai makadaro mubatsire vanhu. Mukuona vanhu vari kutambudzika, machechi ari muno ari kunyepera vanhu, machechi ari muno ari kunyepera vanhu. Zviri nane kuenda kuAnglican kana kuMethodist kunonamata hako uchidzoka, asi uchiziva kuti ndine n'anga yangu ndichadini inini ndichaenda. Maprofiti mutaura mapungwa, mutaura maprofiti mapungwe mapungwe asingaperi, mapungwe mapungwe asingaperi. Matambudziko aya angadai asina kupera here kare kare? Handii muri kuzviona? So ngatiziwe kwatiri kuenda, tisarase tsika dzedu ba, tisarase tsika dzedu ba. Munhu haurawi. Kana paine wandakatadzira ewo please ndiregererewo macomrades neurombo, kana paine wandakatadzira kana kuti sei ndiregererewo. So in short, thank you. Pamusoro imese matukuta pamusoro isekuru. Aiwa tinotenda. Ehe, mazvita nekundipawo mukana. Ini ndiri muzukuru wasekuru Tukai, ndinoitwa Fortune Rujua kana kuti Mai Marunga. Inini pakashaika sekuru ndakanga ndaa mugrade 7. Ndingati usiku hwakapondwa sekuru, sekuru vakandiurira kuhope. Vauya kuhope kudaro takanga tiri kusaidhi rekumba kwedu uko kwaRujua, asi panga paine bambed wire kudai pari pamunda. Sekuru vachidikitira vachisweta vakanditaurira kuti ndidhonzewo pandiri pari kupisa. Takaita nguva yakareba ndichikikiritsana nasekuru ndichivadhonza, asi pakupedzisira vakanditi ndazviona waedza watadza muzukuru, chitambira heti yangu. Heti yaive yebrown yanga iine kamunhenga pasaidhi apa. Ndobva ndatambira heti iyoyo, ndiyo yandakasara nayo. Ndingati ndichimuka ndisati ndaenda kuchikoro ndakaudza mai wangu ava. Ndakarara ndiri pasi ndichida kutoenda kuchikoro ari makuseniseni. Ndiri pakati pekuvatsanangurira hope idzi. Bamukuru wangu vakabva vauya, vaivaziva vainzi baba Lydia, bamukuru Langton, vachitoti mainini muri here mumbomo marara sei? Mai vakadaira, bamukuru ndarara hangu. Zvikanzi ah mazvinzwa here kuti samagreen vashaika? Ndozuva rakashaika vainzi vamusara here? Mai ubva vandipindura kanzi ah wanga urotorotera hako chinyi? Magreen. Zvadaro ndakaenda kuchikoro. Ndaenda kuchikoro tichingobva paassembly, hanzvadzi yangu aripo Morgan, hanzvadzi yangu iri apa yakabva yauya kuclass kwangu, ndobva atonoka, ndobva ticha waenda kwaari, zvikanzi ari kuchema, zvikanzi sekuru vashaika. Tikati sekuru vashaika, zvikanzi sekuru vaoneka vakapondwa, vari vakaiswa muchidhemu chavaiswa. Takabva kuchikoro ndikaona kwese kutorwa kwakaitwa sekuru nebhokisi. Ndani chiri mudiki, ndichiri kurangarira bhokisi remapurisa rerati, ndichiri kuzvirangarira, zvakandirwadza. Papasina mazuva ndabva kubocha nasekuru, tanoshanyira mainini wangu ari apa. Zvinhu zvakandirwadza, chiri kunyanya kundirwadza pakurarama kwese, taisangana nadhei zvokuti panguva yacho pamwe dai akanditsvaka vana vadiki, pamwe akatobatawo inini ndisingazivi kuti ndiye akasakanisa sekuru wangu. Nekutsonga ndakaita rimwe zuva pakambovhurwa shopu, ndakaenda mushopu ndine mumwe munin'ina wangu wekwabamukuru, ndobva ndatenga switi. Switi handina kukwanisa kuidya, ndakabatwa nedzungu nemusoro, ndikabuda ndichimhanya ndichidzedzereka. Asi nekutsoka ndaisaziva kuti chii chiri kutora masvitsi. Muri kunzwa here mabasa engozi nekupfuka kwayo? Nyangwe nemi watori wenhau, mwana inotenga siwiti, uyo akaenda ada kuitira tsvina paseri, mutorwa akapushwa. Mwana haana kuziva kuti sekuru ndiwo mavari. Sekuru wangu, regai nditenge siwiti musitoro. Vatemwa nedzungu nemusoro, bvadzedzereka kunzi buda. Nanhasi storo yacho haivhurwiba bhechu. Tichaenda ikoko, watori wenhau, muone kuti iri kushanda here bhechu. Munhu anopfuka, asi zvinorwadza kana tichitaurirwa masoko eudzamuso anotiendesa kure, asi ndo zvakaitika. Ndizvo here vabereki? Zvisinei, kutadza kunowanikwa. Tinotenda nerudo rwenyu vanhu vekwaKujeke. Chinhu chandoda kutenda ndechekuti makatitambira zvakanaka. Ndoda kufara kuti makanditambira zvakadini. Hamusiri vanhu vakatora kufa kwababa kuita bhizinesi, kwete. Muri vanhu vekuti taidzorana tichidzoreka pamamusuruziwa, muchitobudawo pachena kuti apa hatisi kuziva nekuti hasati takamboripwa futi ba. Tinozvifambisa sei chiremba? Tinozvifambisa sei chiremba? Urongwa huri panapa, hatina kuripa nemunhu, taripana nenyati. Ndizvoka? Kana wane zvimwewo zvawada kuitawo hawo, masori awo nematatenda ekukutadzirai kwawakaita, izvo zvava zvavo, wanotaura wega, wanotipa wega. Imamuchaji munhu chenyu kunyarara nekutambira nekutarisa, handizvo here? Ende ndizvo zvandakasangana nazvo kubva pazuva rekutanga. Saka ndinoda kukutendai, pfuurirai mberi makadaro. Mairwadziwa nekuparara kwababa wenyu musingazivi kuti zvakafamba sei. Ichokwadi, rumeni ndakasangana naro, ndaunza ngozi yekwaMutenje pane makore. Ndikada kuverenga makore acho, anofanira kunge akusvika kugumi nekuda kuraudzira. Pandakaona achichema, ndikamuudza mitete yaidiwa kuti ndikwanise kumutsa sekuru wake, asi ndaenda ndakaramba ndichinzi uno umwe munhu wausina kubatsira ashaya mwana, asi haanamba angamumirira. So ndairamba ndichi ndichiuya chete mudare, iye kujeka achiti, "Shamwari, ndiperekedzewo kani. Shamwari, ndiperekedzewo kani. Shamwari, ndipereke." Inga uri kubatsirawo vamwe wani, inga Mutenje wakamubatsira wani. Mutenje ndakamubatsira pasina hama yacho yange iripo, angouyawo so ndichiona bvuri rake padare, ndikabva ndamubatsira, ndikamira naye, ndikaridzirwa pfuti ndiri pabasa, ndikasungiswa nanaDodzo ndiri pabasa e asi ndakamira naye kusvika asvika kumba kwake, akaripwa, zvikadarika. Saka handina kuziva kuti kujeka aruramba achiuyawo, ndichazoita sahwira wake, ndichazoita shamwari yake yekuzotsika pamukova wani wake. Ndinotenda kuti ndazazikisa chishuwo chaKujeke chaaitaura muhope nemudare mumhepo, ndazazikisa padare rewafi, asi handisati ndapedza basi. Apa ndatanga kuvhura mugwagwa, kwasara mamwe mabhuru two kunze, ndicharowa futi, wanouya chete. Wamwe wacho musanetseke ba. Wakamunyepera kuuya kumatare. Aye sekuru he tanetseka ndikati aiwa nyararai henyu. Itai kuti munhu yabuda ataure unganidzanai. Ndakavaudza. Saka manje manje. Eh, hatiudzokera manje manje. Zvikanetsa mukono wacho ngaudini? Mhuri yodini? Yoripa. Handizve. Saka tiri kutenda kumhuri yekwaKujeke. Ndakudawo ehe. Ah. Zvakanaka chigarai pasi. Zvakanaka ipamusoro iyi. Ndakuda kuti wananyakuripa wauyo ama kuita izvi ka zvichatobatsira nyika yese vanhu havasitoziva kuti ngozi inoripwa sei uye dambudziko rengozi rinopera munganyare kuti taburitswa pamhepo hee ndabva ndazooniwa nekupi zviri nane kuonekwa uri kuyambuka pane uri kuonekwa uri kutsvaka musoro wemunhu kana kuoromba chitumwa chisingabudi pachena apa apa muri kuyambuka imi ngati hamba yedu ngatibude mhuri yekwaKujeka hamuna kumboimba baba zvekambo kenyu ka Hapana kutaura. Ndure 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 iwe. Hapana kutaura. Ona tukai wangu ripiwe. Hapana kutaura. Ona wakauraiwa nemabhinya. Hapana kutaura. Namwasi maiona hondo iyo. Hapana kutaura. Dai pasina nhewa maipedza nge. Ndure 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 iwe. Hapana kutaura. Musazouraya wanyampembe. Hapana kutaura. Ona wanyampembe wana. Vamwe vaenda kunasa isati Chamuka, marangwana chamuka, marangwana chamuka, nekusingaperi. Maiona iyo hondo, hondo iyo hondo, hondo iyo hondo, hondo isingaperi. Wabaya wese nekuti Iyo hondo, hondo iyo hondo, hondo iyo hondo, hondo isingaperi. Iyo hondo, hondo iyo hondo, hondo iyo hondo, hondo isingaperi. Ndida hondo tinobuda tinobuda nokupaterevhizheni. Hondo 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 isingaperi. Dai baba mukatida, dai baba mukatida, dai baba mukatida, nekusingaperi. Dai baba mukatida, dai baba mukatida, dai baba mukatida, nekusingaperi. Hondo iyo hondo, hondo iyo hondo, hondo iyo hondo, hondo isingaperi. Marangwanda chamuka, marangwanda chamuka, marangwanda chamuka, nekusingaperi. Marangwanda chamuka, marangwanda chamuka, marangwanda chamuka, nekusingaperi. Hondo yemanyika. Hondo yemanyika. Saka vanhu vakafunga kuti izita rekundodini rekundopa ndiyo hondo yemanyika yacho iyi. Okay, alright. Alright. Pane wazukuru waKujeke. Ngo panyopapera ngezuwa ngo ini pangu ndadzira ngo panyopapera ngezuwa ngo ini pangu ndadzira ngo panyopapera ngezuwa ngo ini pangu ndadzira. Wasekuru ndizo chimboita iwo kadebichana kerurangariro rwasekuru wenyu sewazu sewa Muroi dai uri pembwe taichiudza nebara zvinotozokangaidza nekuti wabuda Kuna baba uyai tirurame, kuna baba uyai tirurame. vataura zvavakaitwa sekuru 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 vataura zvavakaitwa. Kwachu, kwachu.